Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidzai vatari veSly Media TV. Zita rangu ndi Daniel Kachere. Kana muchitondera mazuva mashomanene apfuura takaenda kudare kwa Sekuru Bunza Mukombe kwakawanikwa umwe murume anonzi Gerald Takundwa ane urombo hwakatemererwa achiri muzera rechidiki kuma 3 years old. Urombo uyu kuti uroi uyu hwaita kuti arare nevakadzi vevanhu usiku. Aitora kana mabhurugwa, mabra, masketi kana mazambia chaiwo achinoita gotekwe rinonzi kana kuti bonyora kana kuti masturbation muchirungu. Zvisine hazvo sekuru vakati vachanomutenura vakati vachamufambira kuenda kuBeatrice kumusha kwaakakura ari uko kwakaitwa ushereketwa uhu. Sera nezuro takafamba takananga ikoko akaripiswa mombe iyo yakaurayiwa pachita chevanhu kutenura musha navo vose vakavhiringidzwa neushereketa hwake uyu. Regai tipinde padare racho tione kuti zvakafamba sei nemagombero azvo. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Piki zvakanyanya usiku umenewa itawomu ukana mango relation set nikapo akatanga kurara nevakadzi vevanhu kuita sei ari mudiki kusvika paasvika zamankwara zaribe kuchita bwino adasensa ntumbi yake so ali muntu bwino so adakunisana mamika mushonga uyu hana chikwambo uyu kana chida kubvisa wamba kwake asi mushonga wakaiswa munyama dzake akatemererwa usiku akarara ndizvona wanachukua wala kwa so ajiti mbobo wako dasukuma so adachinda sisi wake ankazi wa msta imene adakara ya vijedi yako ipo Filipi ekai yani kumuona kudai akarara nevanhu vakawanda hama dzake ndizvona kusvika kuvatolwa vasena ukama naye kusvika nhasi vari muvhireji resabhuku Filipi ava handitika ane vanhu vakarara nawo ukutoti chavataura nemazita ndizvona ingana baidini mukomo yachita Paula ukali maena ashaisisi akagara kuchegutu akarara nevadzimai vakawanda achitora mapende evanhu usiku ndoda tomubvudza tikunyepere amapostoli avachitani wadagopa zimene zidachita so mapostoli ayo kwaJohani Masowe aizviti mapostoli vaye ndo vaidana maiveruwadzano kurara navo ivavo mapostoli anditi vakwaJohani Masowe ndo vaida kurara navo ivavo zvakanyanya ova ndikunyepera muziku mukunyepa zenu so kwakwera kudibi vanhu kuchegutu vakarara navo anditika uchitora mapendi avo mungarangarira tangani papo vakatowanda nokuti ndaitorota ndichitonge ndinotore vakadzi vachitondidedza ende vaitondinetsa ndokumbonda kuramba pamwe pacho ndotomanikidza kuti umwe dai nangoenda iwepo mpepo wako wabwera so upeza so manje yako so asikata nyika umenya mama ukoona uinayo sisi wako iwepo upeza alipamene pa Filipi na sisi wako Eunice Elisha Eunice wapi inna upeza yachitanyika idafanana na mtodo wanga so nyika yako iwepo one kama ukoona Eunice ndakatasa chimbo yangu anditika bhurugwa ra Eunice unongotitola here usiku ukagara nalo ukarara nalo ndakaritora sei rachita so munyamado murachiti and break break chikwadi sei kuna unyepere sadi mseti auna ya meno ya kala ya asgas yachita shop murachiti and white yo bhurugwa rako rakashaya risiri white zvakanaka mishoni
Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Angaini nante nada wakala pansi mudakharira nthale. Okay. Ngatinyarare wabereki. Ngatinyarare tinzwanana nditi. Ya. Makala pamchitano ezi zvatotaura tidzokorora nditi. Ndichangoturikira zvandikutaura izvo tichienda nditi. Ya. Wanje mwepo wazukuru wanga. Makadi kwa zukuru. Mutawa. Mukucha. Mufara. Mukufara. Mufara chani? Mukufari. Ana mamuna adadhiniwa chiani kuna mfiti kumene. Varume makatsawa simuraro ere. Ndati mukufara. Ndati mukufara ere. Right. Ala mamuna muri kutawa? Mukufara? Arume mukufara ere. Mukutaira chiani mwepo? Mukufarire mimi. Nina ngia bina. Alright, deso. Tisarero zvokuti zvese zvatikuita nditika. Varume vanobaya mombe vanowaje. Sabuka rupo? Sabuka rupo. Wewe mafipi. Sumuka weyapo. Wachiti nduna udapeza wachita maso ya nduna so ari kupona. Unaona anotungamirira mambo. Mbulisa mambo alipwera. Pane mbulisa wa mambo ere. Hapo wa. Nandaya bro. Azvina biba. Ndeta amigo nachitaka. Yo sabuku ndodati mombe bairo veri zhinji vese walapa. Ngani menesi ndaita ndifiri yori bombombo. Ndaita nawo idzi kuti zifambe zvakanaka ndichazokudza kuti mombe inoreve ndini ndizvonaika. Mwiyo wani seta nachitaka. Asi zvaizvezvi so mombe ibaya izvenyu ndizvonai. Ingani warapa zvachita bambaisa. Tsvagai vakomana vanobaya mombe, vabaye mombe muje mombe yese ipere yese. Ndizvoka. Nangara adulo nachita tiu amene adamboya moyapusa. Hapana kenda mboka yake asina kudya nyama iyi. Ende mombe isina kupera nyama yese ndizvonai. Uribo kuikoma nkwara menemo. Hapana mombe yese wamushonga ndidika. Amwijo nuseta amnashitiwe ndi bambaise nikobi. Mombe iyi pamwe paje inorova sori kwamuri nemuzukuru wangu aikushandisa yanditi. Nagaru ajera adamboya masisi. Anonzi Gerald yandidika. Gerald arubi. Bwera pamene. Uya kuno kuzisitore muzukuru. Ndinzo pano pajuolo mnachita tiu ndimene mashisa. Si. Hanzi nasekuru uyu muzukuru wangu ndida kumuchenesa kwamuri.
kuitira kuti makazowana mamwe matambudziko musazomunanga ndizvona ere. Nandiri uchitumawa imwepo umene akalabana uzibika. Kotero mangwana akuzvitira business rake chero madomasi chero maveji. Mutanga kuti ayo akaromba kana takata sei. Ndamuchenesa nditi. Ova? Mazinzoka. Vanhu ndabanga nimani bazibedeli ndimene kadachitika zivuta chalabigo soko. Ongu dare rangu ramunoya rasekulubunza mukombe dare rakakura ndizvona eka. Alisi dare ramukufungidzana kuti andinange munhu kuti uri muroyi kana uri muroyi ndinokusandutsa kuita muroyi wacho ndizvona ere. Nawa vari njori nuferere. Chero dendanzi ipapa izvezvi takutanga kusandutsana kuita waroyi. Asi kuti amuna kundishedza ndaipa pajera kuti nditi. Vadenge vanopeza ngositisa pesana makuso varachita. Vazhinji vanoziva kundoona pama TV ndizvona ere. Asi nini handinange vanhu kuti muri waroyi ndizvona eka. Kana uri muroyi ndinokusandutsa kuita muroyi wacho. So panopa so nchiti nikupezana na mfiti masa yanga so mtimu wako kuchaya so nikupezana vadege. Varoyi vese ndiri kutasana nawo maziso yawo. Moyo yawo hana dzawo dzikurova izvezvi handiti. Kana wewe kani hakimu achitatu pamverere tabisi. Ndoyambukira ere izvezvi. So ndinoti sori kwasori handitika. Asi ndichazotaurawo mwana nematambudziko yawo. Wandichazotaurawo handiti. Kasiti asitanizane bwino so ndundashazi. Wakada kuti batsirane unoya kumatare kwangu. Wakaya kumatare kwangu vanozviziva. Pane wakaya kumatare kwangu uri pana pere. Wadangonza muzangondo. Wakamboya kumatare kwangu simukai. Asukumi. Simukai tono wakamboya kumatare kwangu wese uya kumberi. Uya kuno. Vadenge kupona mwana Beatrice. Vadege vadangoya mwechipa fene sakiti. Ndoziva kuti Beatrice vakauya kunoko vakawanda. Vanhu vese vakauya ana Valeria. Ana Valeria vakawanda. Ana Akioni. Ana Akioni. So panopa so sobu kuni Philip. Ndi. Nasu kuno kusabu kwenye ndi Philip. Aliponi? Philip alu. Tabi nchi. Uya kuno kusabu kumira. Imwepo wadangoya rasate. Dati mutereri. Imimi makaya kumatare kwangu pane wakapinda pa grass. Sina ikani waspejo kamenepo sidapeza indumba. Wakapinda pa grass sunza maoko. Njori ndufere wachitakiare. Right. Munhu wakapinda pa grass muroyi wako unomuona here kana taone. Kambani mwepo. Nkhani amali kubwera muchiti suluke kuna TV presence imwepo sakikane pa spejo imwepo ilibe mene ya samula. Kune vanhu vakatouya pa grass vakatoona muzukuru wangu Gerald. Handiti. Nemimi makagara koko makaonewa futi. Vadenge ini zakamba ngono amene osaka washoma atigone kukutaurai. Nekuti muri waroyi handiti? Spejo nangwa mwaikwa so weka so dachita ashwa ipala pambondongo. Inini grazi rangu andikuudze kuti muroyi ndiani. Iwe ndokisa pa grazi rangu uona wega kuti muroyi wako ndiani ndizvona ere? Sasa dachita Philip menera adamkwaya masukuluka zita tiu. Sasa zakata Philip so idolira data chupa mferere tamako aliyeje. Philip akatora village rangu kuchema sekuru. But asata saina mapepe kuti kushandire mensi. Anzisa zuru. Ya. Ndinazinisebu ntanize umeneo. Saka ipapo mosha inasabuku wenyu handiti? Achita sure ati Tanzania febia ya asimene makati sekuru. Uye kuno mutibatsire kana mahara. Kungwe ya mwenda bwe. Anza ndoya. Chiti tandizane ni usoya da. Aso kwa matare kwangu unobhadhara 200 US kundoona. Ndakata na rufiti akumene kwesera sokomezana ndimene ndinamya kwa shoko koko takabatana ikoko. Tinokakana vano vakauya vanoziziva kuti muroyi andisiye. Over? Ndizvo. Waida mwinji wonu mseta nukobirisa. Izvi zvinoda taura na sabhuku wenyu kuti ndikubatsire mahara. Ndizvo naye? Tobanopa kupeza nkhani ya umene mulabaja achita mabambazo amene. Andina basa nemali yenyu mese makagara apa na basa nemali yenyu anditi? Imiriti mudonji. Mambo nange nona kushandira mahara village rese. Nandire nine nyanyabe unachiti ndikuchandisa. Ini ndokona kukubatsira mese pasina kubhadhara nokubvisa zvidhoma zvako. Over? Anzwa. Nini kata majore seta so. Zichita na umene hapa. Nekuti vazhinji vanofunza kuti n'anga yakazoshanda inenge ichida mari.
ini nandire mari yenyu ndokona kubatsira mahala kuti muyambuke. Wa village imene ya Philipi ndi village la Philipi chete anditi simbo yangu sida iwepo sikano pa space Tanzania ukandishaka kwa Harare ayo koko kunobhadala kuti undione unondibuka over ndizoka wakamba amene wadambo ya monster asi muli yakachema sekuchema kwa mlukita munomu ndinokona kukubatsira anditi amene weda kupambaiza amene wachita ndi yamanima sana kubatsira kwa ndoita nini andichake zvakawanda kwa muri wazukuru asi vanhu vanoroya ndowane ndichida chirechekisa padhuzi totaura nevaroyi kwete mimi usingaroya anditi adasokomeza muntu so ine asitachita kusimama ine ataka varoyi vayo vanobatira vamwe vanhu mushonga kuti vatambure ndo wandakavengana nawo ndizvo so ningambana chedu kuna wamene so sabhuku kana ane mashoko yawo ndambo wapawo nguva yawo agone kutaura kuti usvika vauya kudare kwangu neservice yavakaona kudare kwangu tokapindirana naye kana kuti havana ndizvo naye kamani muzukuru wangu sabhuku sununguka nguva ndiyenyu makadii vabereki chinofara regedzai tikutsanangudzire kubva pamavambo kusvika patiri panapa nhasi kuti munzwise kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Tine dambudziko ratava tinaro muno mumusha raingoonekwa nguva nenguva, asi chinhu kana chanzi chakuda kunzi chichipera chinongopera nekufamba kwenguva handiti vabereki. Saka tichifamba nenyaya yataifamba nayo muno mumusha muimi pachezve muchikontribhuta mari takafamba tikanota matare eda taita tikadedza mukomona mukona nzi Gerard ndiye ave muridzi wenyaya iyoyo tikaenda naye akanogara matare nasekuru kusvikira nhasi uno vamuti chinotenga mombe yekuti tichenure nharaunda yawaitadzira. Saka nyaya iri panapa nhasi anta semabiko asi kuri kuchenura nharaunda yaitadzira. Mushure mebira irori ndanga ndichingokumbirisa kuti tisazowane mashoko kuseri kwezvataita panapa, nekuti mukomana uyu akutokuchenurai kuti sorry sematauriro aita sekuru. Zvinhu zvakanga akapfekedzwawo nevabereki vake asi zvinhu zvakanotsvaga ega uyu. Mukuona munhu aitanga chinhu ari grade 4 amuchiti akanotsvaga gwenzero rokupi. Saka zvinhu zviri muropa rake haisi mhosva yake iyoyo, ende haisi nyaya yekuti kana wazorakidzwa kuti chinhu ndechako wozoyondimubata kora kuti waizviitirei. Idambudziko raanga aitori naro ratungamirwa nemudzimi yake namwari yekuti achisunungurwa. Saka muraba zvimene alibe intro dakatika funa chiti atandiziwe ananyoma so zafuna chiti achita likaba nakauko. Uyu muzukuru wangu ndakubatsira kuti uroyi wakabvira kare adora dzakaiswa nemunhu anoziva kuti ndikutaura zvandisingazive ndizvo naye. Kambani niendre iwepo urachita ndama yakwashona. Ndoda kuti akudze kuti uroyi akaupiwa nani. Kamba. Zvaure. Uroyi ndakaupuwa nemukoma wababa vangu anonzi Andrek. Ya ukamba bwino shuwa. Autora zvakanaka. Umeneo numbeza ngazibera sora achitiyo ni mapambaza shoko. Uya achiuya ndakamutsanangurira zveshoti uroyi wako uyo wakapiwa naAndrek ndizvo naye. Andrek umeneo achita mapambaza ni msora achiti kugona so achita suru adapeza muntu adachita nkazi so kumbeka so anachita Andrek basa rake angalire kurara nevakadzi vevanhu kuti akangokutarisa kakuchiva usiku iwo wakutorana newe ndizvo naye. So panopa yachitika kuna meno kwa manga. Nasuno zvakutika kuna muzukuru wangu Gerald kuti akangokutarisa kuti amai vakanaka usiku wese kurara newe. Akimu ndi atwala tabara ni wachilo. Vanhu vakawanda havasina kurara naye vashoma vamura. Wadenge wadaguruka saya manika so. Kanone nharo ndumutume kumba kwako usiku wanhasi umunze. Na wepo nyika yako so chiika pamena pamao libo kuimpesa yangu. Nasuno mabhurugwa yenyu yamakashaya mchamaona alipo panapa nhasi. Udampeza mama wajita ndingapenda seta. Ndingapenda shalini. Atisuda munhu achanyara kuya kuzotora mabhurugwa yake pano. Iwepo da pesa chita alimenende yanga ngoya yitu kati. Iwe wana kuti bhurugwa rende rako yotore bhurugwa rako nhasi ndizvo naye.
Urumvera kama unanemba una nyoko. Ndizvo kwa bereko. Ndai nyumba yamo upelelezi. Ndisaka taura ya mombe. Yekuti munhu asazirora ndane nzara ndadake ndakumba. Ndizvo naye. Muchiti sisute muchiti ashwa umenewo wapambaizwana. Punza mkombe ipala pambondombo. Unoona uzati uyu abatsona na sekuru bunza mkombe pachena. Ende muchiziva kuti uroyi ulipo. Kune vasingautendi kuti uroyi ulipo. Mobva maziva kuti uroyi ulipo nditi? Mviti ulipo uchiti kukata kupera chiti chintu chimenechi. Iwepo kuvuka so muntu wa nyama so suruka so sikonza njito za mfiti za madzikulito. Uroyi unabasa kuti wewe une chikwambo. Zvakafana Gerald anakana chikwambo chainacho ane nyora dziri munyama dzake dzada kumpara nhasi ndizvo naika. Asi muroyi ndizvo naye. Iwepo Gerald. Iwe Gerald. Unungwa montare yanga njito zako za chitu udagona usichinda upeza mkazi so umena umbobo udasukuma so. Iwepo wabwera ntare yanga zidachitika. Uyu muzukuru wangu dati mumvunze kuti kubva auya mudare mangu achitaura zveshuwa ndichimubata kuti wewe muzukuru unorara nevakadzi vanhu. Dati mumvunze kuti kubva auya mudare mangu izvezvi uchirora nevakadzi vanhu nemuzukuru. Kwete sekuru. Kamba izi zilitumba ndimicho. Masinza achalala nemi sekuru akamusunga chi system anditi. So iwe mulipo kushara manja amene mudachinda itareka maoko. Ine funa chitika mpiko achita zimenezo apezeso skati so antu ampeze so achita njito zake udafika ntalaki. Ini ndoda kuti maskati zora kachena ane chipo chemali murume wamunoona nditi ndoda kuti vanhu kana kamaona achishanda musazoziva kuti achazolala nemi usiku kuti aite mari. Agara nechipo chake chechi. Nawarwara zida babazeni zidenge mupeza nyumba imeneyo ichachita sicha so misaja mwaka. Ndine imba yakatsva panapa. Ndoda kuti andisana nguloti imba yakatsva nei. Kamba taura. Imba iyi handisikumboziva kuti yakatsva nei. Ndoda kuti ndakatofonerwawo nema next door wangu ndichitobva kuHarare kunotsvaga umari. Nditori parosara muzvanzi imba iri kutobvira kunoku so ndikati andipo ndikati kumba kuna sekuru Beni. Sekuru Beni vakazongowanikwa vachibvawo nemusango umo but hapana chakazombobuda mumba umo. Makatotsvirawo zvinhu zvevanhu manext door wangu anga akatonichengetezawo zvinhu asi vanhu ivavo ndataura navo vakataiwa zvinoitika accident ndibva ndangomira ndakadaro asi handina kwandakafamba kuti ndibvunze kana kuti imba yangu yatsva nei kusvikawo ndangoisiya yakangodaro. Ndimeneyo nakarwara nyumba. Ndo mushonga yatiri kutaura yakapisa imba nekuti akanga aitadza miko yaidiwa ndizvo naye. Yadaikwana parapa munombo wanyabeza achita isisi. Miko yakapiwa na100 anditi. Menewe nusora tagi. Asi tofana kumunzirawo tsitsi nekuti kupiwa uroyi nekutsvaga wega zvinhu zvithu zvakasiyana nditi. Menewe nandire uchita ada uruka sita asikiwe. Umundara. Uye asi kuti munhu akainotsvaga uroyi asi uroyi akaupiwa ari mudiki ndizvo naye. Barazida wiyowo ndimubombi nunkobiri nusera. Ndinoda kuti mumvunze kuti uroyi akapiwa ane makore mangani? Wakapiwa uroyi une makore mangani? Apuwa ndine makore 3 years. Ekuzvarwa ndakuda toenda rechi4 gore rechi4. Nangarwara umene ndikuti ndo. Saka kusvika pa yeye akaona uroyi ane makore 3 years. Una makore mangani izvi? Ndine 44 years ekuzvarwa. Sevenevo vachita kwakura. Saka chifungidzira kuti kubva pa 3 years kusvika ipa panyenga wakadza wangani. Kamani. Sevenevo kwakura kudibi mwepo. Umenewo so wachinda ngazi. Alright. Kuwe church. Na 3 imanini? Yes. Imanini? Kabani hizo. Kwa chechi vanhu vakadana nawo vanofungidza chechi iyi vanhu vanonamata chechi vakadana nawo vangani? Sekuru vakawanda vamwe vacho handichatombozive kuti nemazita avo handizozivewo zvinhu zvakatanga kare. Neguri kushito zvakanaka zvikuru zvichida kuti anzi vanhu vakadana nawo vanoenda machechi akasiyana siyana vakawanda nditi zvimwe ndimiwo muri ipapo pamenekoko. Ndakarwara ndinusepa ndipesa zinenge pasipeye vange. Asi hazvina basa zvikuru anditika. Ndakumbira muzukuru wangu ruregerero kwamuri kuti imimi vakararwa nemuzukuru wangu wese vanokumbira ruregerero vatenga mombe ndizvo naye yekukukumbira ichi uye mombe ine zvainoshanda zvakaita se zvakawanda. Mwamba manzwaka ine ndibe kuika mankhwara pamenewo ine ndiraziva ndikupera zvimene zvadaikwa zvanyoma so uye ane nyora dzaakaiswa ari mudiki dzaimushandisa kuti amuke kuti akuinge kudzimba dzenyu ndizvo naye. Conservation so. Mabhurugwa yauya here? Ngabwere pamenepo? Yauya? Munhu achazononga bhurugwa rake rapo?
Mandevu. Bweleza manika. Tola pinda mumbavu. Tole mabulugwa. Gerard. Kuna yangu adaficha. Kuna yangu adawika. Muona yakuno. Okay. Ngungu ngaichai hapa. Ndira. Daya mabulugwa. Sukumani. Sibocha ngungu. Cha ngungu azikwe. Bata sagara. Sukumani. Anga sukumani azikuraga. Anga inde. Ayo wo. Andi ajira sukumani azikuranga. Ata ngungu. Pasha magana. Dimise ngungu. Yakuno. Yeah. Wewe upo mama unashita muda ndishi. Ya wakatera naye. Yemes. No. Yakuno Lindu mungu ya masefa mzansi pambaisi. Kanitama kwa. Yo. Pambala. Jemechman pi? Jena. Negu ku. Limena akala inshallah. Unaona mkana wa zukuru? Ndio tawasikawana. Todatu mushike mdale dangu. Ndizo naye. Sinkaba ya mwamijolo. Dale dangu andisiku kuchaja imali. Bwera ine unipeza ashita score na 3 mwepo mdaka. Rozatu kuduona nini? Imali ya wana. Fibia sense daria. Ase bana benyo ali kuchema. Bizozo. Na 3? Monzo. Ayo kwa ni mwana kuchema. Sokai muno garamu. Echaile ngungu. Right, liza. Ngungu ngaichaile. Kuna kitu kwa sauti. So solito. Akese so manzo menu. Kitu mima na mafara. Anga ndevu mzawe. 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 Kambagala ndikutumbule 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 mzawe. Imani. Zi. Umeneo nutava masera ni murafashi. Uyu muzukuru wangu andakabatsira. Zumbeza mwazumbera ntale yana laita ati zimene zidachiti finali. Akauya kwandiri. Achichema kuti dare rangu sekuru. Aramira pakaipa. Na ntire ukamba zinenge ndifuna chiti akambe mwepo siti ine damtaniza bwanji. Anditaure zvakawanda. Asiye kana nekutaura kwake kwaanoda kutaura anona kutaura yake. Anditi? Ndidaziye mmene muna abantu vanikunyasona matenda vafiliseyo ine nangalwara ndazari mamuri munawana akurwara urwere hwawo vachishingire vachitofa. Muna vampiti vakusokomezana dzini zvavadankata muna varoyi vakunetsana zvinhu zvavakabata asi vachishingirire vachisvika mukufa. Nditi? So ine bunza nkombe ndachiti mubweya mositarizana. Inini sekuru bunza nkombe ndinoti huyai tibatsirana. Nditi? Fanana na umene mzukuru wangu. Vana mzukuru wangu rapo. Abwera sowa serious bambaza na mfidi. Akaya kwandira akachema akatobhadhara mombe akatotema mombe kuti vanhu aje. Basa pangu manzo. Shakonza asa nkondo kwa nkondo ine ndibe kunyisa muntu na ntire kubaya muntu muntu adauraye muntu. Asi munhu unozuraye kuramba kuya kwandiri. Ndizvo. Munamba zikuranga. Munzo azikuruko. Iwepo dakata mankwala ari clean na tia problem. Iwo kana ukabata mishongo yako kana yakachena zvina dambudziko ndizvo naye. Ntare yanga achipa mferera makuda mbuya muso andesine. Matare yangu ane tsitsi. Ndizvo kakusvika kuna Mwari. Nanta pro. So iwepo unafuna kukamba ichiboyi iwepo mulapazi na 3 kamba. Wazo dotora. Kamba. Pamsera bereki. Inda ndikoti ndase kuribunza mkomba. Vakandibatsira chero chaizvo. Dambudziko ranga ndinaro. Akuti ndine zvakabata iwa. Asi kuti ndatosadziwa mhepo. Saka mai takati kani ngadzokere kwaherese kwazvakabva patare verenzi deputy senator kuri kubvunza mukomba pamperese kuri kubvunza mukombe.
Sajita ngono kwa ngondo dimene kubirisa vini iwepo je. Tisatosvika nguva yekubata mabhurugwa. Mombe yaurayiwa here? Mombe yaurayiwa here? Kwa madobrado sajeradi wanachita za madobrado ndimene usafika. Dobrado ana mujazve mukati memombe nhasi ndizvo ndianonzi madobrado pachimozambika ndizvi. Namba. Madobrado ndimene chida chiti Gerard achiti amuncho Satan ata. Gerald nhasi makujazve mukati memombe za Gerald andidika. Yanonzi madobrado pachimozambika ndizvi. So. Yeah. Awa bantu fira banga ndimane. Chasiri kuda ndichawana chanyara kuzoya zura mabhurugwa yavo. Mamba. Ndizvo kwa? Walaji mawiyala so ngwe ya. Ndomudzale Gerard asati laurati bhurugwa ndirani munhu akangona bhurugwa rako bvoya wega. Okay, ana. Oya zvakanaka. Wala ndikosi mafesi. Netsaya rubi. Kama nini? Si. Anzi netsaya yari kupi na patience. Netsai na patience weye kuno. Waruboni? Vari kupi? Nopo. Kana usiri kuda kuya mungota hamsi kuda. Mwaruboni? Unonzane? Patience mira. Nagaruwala wana. Netsaya rubi. Nandire kurungu ya majevi. Kana Messi. Messi hapo era. Umomu ni mkobidi. Alright, ngandibvunze Gerard utaona wakatora mabhurugwa ako ndanani. Kama nini wewe je unachita ati. Taona wakatora mabhurugwa yao wale hapa. Izvi. Kama nini? Taura. Patience. Yeah, Precious. Patience. Warukambiwa ngabwera. Wana ushedzera uya. Susan. Susaja. Susan aruche gudu. Come on. Vimbai. Voshenfata. Mkazi wako? Yes. Okay. Wangu. Shakanaka. Vimbai mira. Come on. Taura wamwe. Nisere una womu ni ngwagwe wakudi. Wana wakadzi vanorova. Vanozogona kuzokurova savataurwanza. Na wewe jitanchoro zitaba imene ya sisi. Sisi ndo alaka. Na 3. Ziko. Ndiso sha. Right. Tikuziziva kuti mimi uyu akashedzera vanhu vese ana mabhurugwa apa. Asi wewe kana waita chivindi ushingi waita ushingi ukona kuti bhurugwa rako apa rasumudzwa ndidika unongoya wega wakanyara. Ndizvo ka? So wabezera ndo ya mari. Sumudza mabhurugwa unowana chifudza kuti bhurugwa usataura kuti bhurugwa ndiranhengi. Ngoti ndiraniri ubva wagadzika basi. Nato yasika pamene apa. Hey. 1 by 1. Zero. Nanga wala jidana mangu ablo. Nasi. Kulokisazi. Arisi kutaura kuti mabhurugwa iri bhurugwa ndirana nditi. Nekuti varume vakawanda vane shanje. Vana vadiki varipo panapa ndidika. So mabhurugwa achangosumudzwa. Asi bhurugwa rako ukariziva unozongoya kumataura kwasemebunda mukombo. Inika yanga imeneyo iwepo nungoyama kuntale. Iwe kana izvo zati bhurugwa rasumudzwa apa ndirako raukashaya. Unozoya kumatare nditi kwarara nditi. Sumudza mabhurugwa mudari fambe. Angwingo wenu uzeba ndimene siti kutambaisa. Wauzetu mrapa. Right. Pana ane mvunzo esata endera mberi. Ane chichemo right. Kukana renyu sumukai. Bhurugwa kana chinzi ndirenyu asumudzwa apa sumukai. Murabashi. Akambati chanu meno? Ukamba vose prikabheri nankari star. Okay. Nantre iwepo mchoro zitama kumene kwa kusitana nantre iwepo chija pa. Iwewe. Bhurugwa rako hautadze kuliziva apa. Ndizvo ka? Mudati taurere mabhurugwa evanhu. Warana mtepetesa senawo. Ziko. Zinamini. Zika. Nyarora yakantaure. Anje na sekuru vana vedu vakura. Kuti uone wana netwendezi. Uona sumudzawo zotora bhurugwa rako azviita nditi. Chida kulemekedzana. Wachisi Tanzania kwa. Kama nini sema umeneo? Oye Zingwe. Izvi ndaita ndazviitira kuti vana ndashedza handiti
Nangoita ati muone proof tukunaona nemabhurugwa yakatasi yakatoro. Na ene chiti umene adangoyamwera achita ndinakolisa sorry. Kuti muzeti nindi kutaura chokwadi. Iwe tora mabhurugwa evana waradzi mabhurugwa yawo. Iwe avaurapa. Unongononga bhurugwa rako munhu wese ande. Imi muri apa ngononga bhurugwa rako 1. Aiwa. Iwe nonga bhurugwa rako 1. Iwe sanza bhurugwa rako. Chero bra, chero bhurugwa, chero skirt. Andi mune makaro wa skirt kana blouse amene koko. Ononga. Iwe ononga yako skirt. Ibo imene asdaika amaya wakaro wa skate anditi pata skate yako mzukulu zidenge iwepo mtoro zdam ika mapenda anonyadzisa kunonga wabereki ndishoka so ndindangalwala kisita nusevi iwepo nonga hembe 1 by 1 uchisumudza chikanda pasi devices pamene kado limene ndomba hii skate ndiye mukadzi wako limene ndomba imene skate ndiye mukadzi wako chalo okay mimi hiyo skate ndiye yako okay mimi mwenye kado iwepo na mfisha ngwe imeneyi mka uwepo sindizi vanongoona mabhurugwa yawo da kuyazoyatora tisati tayapisa pamwe kuyada unozotora nditi sumudza chikanda ika limene kado maskin tight kado yamene yatotoza ntimba kado solo sumudza chikanda munozoya mutora malenyi mushaka manje ikapa mine ya sumudza chikanda sumudza usika to pedza nguva ola ita sizakamba sizaulitsa skati dumango sevin hello ina masinyani ika wala ika nufelede ngo mdima asitala waliziwaene asimaona zvipfeko zvamaitolerwa wabereka nditika zvipfeko zvamaitolerwa zvezvi ndo zviri panapa ndizvoka masite sikwa ino wala chitani atinganyadzisana kuti nenge watora hembe yako murume wakaona kukuramba nditi imwepo sindizitatiwa na kuyamwe city stand sana upera stand za umene ochema iwe ukaona chipfeko chako unozoya zotaura kuti chipfeko ndi changu chanditi ikali sumudza ika nzukulanga nada sumudza nonga kodobo nada yo bokata nonga sikurwada kubatsira andi bata mina rani andi makondoma ndiye unyekesana needza nditi ya ndiro zatabe mena suruza so na ndito ala senza kakuti ukude chala ika kanda zeni ya irike basi ezi irike basi Kanda. somo andi right mira mzukulu andi udza vanhu kuti mabhurugwa ndinda naye kana ndiyako handindeuya nawo zangu ya muponi opo suficho chita nigwakura akani mabhurugwa yako Harare ndiani akauya nesu na sabhuku na trailer chididongwa tamwe wepo mabhurugwa ndiyako asi yako ndeyangu seni okay ibiri za vantu saka kuwano wakatora mabhurugwa ayo kukumbira regero chiti kudi kamba mzukuranga site simalisi antaura tipedze mzukuru papo ndokumbirawo regerero kwamuri vabereki so panopa nekutadzirai kwandakakuitai ndozokumbirawo musha wakafambira nyaya iyoyi kuti zvisvike pazvasvika apa saka muchionawo ndiri panapa
zvisina kana kuhwanda kana kutiza kana kuita sei. Ndaida kuti ndichenurwe chiitiko ichi chiri pandiri nenhau yekuti handina kuzvitsvaga. Zvinhu zviya zvokutoti ndakatosenzeswawo asi ndai pakuzosvika pazvasvikapa zvinhu zvandanda kuita sekunoona asi kukura kwese kwandaita ndaingoti hazvina basa. Zvimwe zvacho pane vamwe vaitoshaya. Kana muchitoona zvisipo pana zvinhu zvacho ndaipisa ndega kana kutocherera mugomba. Chamo ndinotoona kuti zvinhu zvakutondiwandira zvinhu izvi. Zvinopedzisira zvakutondinetsawo pandiri panapa. Smuza. Boa lezi. Sema jwari. Smuza akusikana. Utaona mamuna. Bufara. Tani na wakazi wachite na mako ya simu. Kwa uzetu kuna pashi. Ziko. Yembe dzenye mosi dzekudhara mafifironi ali papo. Wachita nzura. Vari kugara pamusoro pemba yakatsemuka hapo. Na tire mwepo kuruka umena kusalisi. Imomo. Yo bedroom yangu iyoyo. So sad. Kanda. Sumuza zikanda. Ndanga rwarana yango. Muchadonezera mwana akarara umozvidhina munotomurapisa. Mablayo. Brand yani. Nzenda Ndirakuwe. Muri zo brand yani? Makanda akonzo. Kulibe nzenda wana saweni. Mabraya sheka usiku. Na tire siti mabobo sukuru spuka soda kwa mangoji kandi achora. Kada. Tore safi. Eza masinya msukwanga si marisi. Wazireti numudoro, wachite eza masinya si marisi. Makanda. Anzi kana pana anengaona chifiko chake cha Sumuza nditika uchida kuya noya. Sumuza. Naga wala nuse. Kanda. Nimsema sasa. Zivo. Kama nimsema mnachita tiusi nkumba. Mira mzukulani mira. Anzi kuno varume vakafambisana tomusiyera achiendera mberi hake kushandira vakadzora imbozi vakafambisana. Kama nini mwepo? Kama nini mwepo na mamu mshita? Andomusiyere mwepo. Ha, whatchan? Anzi matikudiko. Tomusiyera sandira vakadzora. Okay, ya ini information wachita pesesi. Anzi uzveshuya kabata mukadzi wako usiku anoshanda naye chokwadi ndidi. Suza mzu. Sodra ba? Seva. Chala leva ni hakimu. Ya usukumiza usika usumponya. Sisukumiza ni mponyangu. Apeza nyika yake opo bwerango nikati. Pana ule mabrugo yake anasema tepise. Inwe? Nakarwara ta yara se. Matskin taitika. Kaumeneko. Kando. Zamatenda shwara 7. Zigo. Zamatenda shwara 7 wanachana mama. Zi. Anzi nemaskin taiti wasikana ashiri kukura. Yakusumudziwa apa. Ikani simba. Namene. Chatizi. Suza makondoma. Halo. Nakarwara. Shem. Service. Suza. Nani? Lana makonzo. Nani? Chiramba. Ya, awinjo usema jua. Zimwepo. Wakabile mrafa. Waji nisura. Siko. Omba.
makasatera ntauleka nongonyara lawo nongoseka ndonakirwa ndega nditi yandi mdara sunza anza aneta nditi okay ziko okay ndasita sipa ngazi simalisi okay imwepo nungwele mathe ziko zulu samula chuba amba ezi anzi na sekuru da boy kana boza hapana kwezo tola mapurugwa yake sanda akita ndakukunyepera imani Naba nisheba mnajita achiwa meneo kabanga hawa walibo stadisi ezi ezi ziko anzi kuona sekuru pandukaza ezi nditauleka ndokona kuzijamba ndojamba ka indiri interpreta ka anje na sekuru zvamunyana mabhurugwa aya kopa ndikuyazobata mapere nemunhu pana mapere nemunhu 6 panapo wamenewa wambini ndiko kupaza masona na 3 zvamukutonyana mabhurugwa aya wameneza wakata maoso na uri amwashi mangwana wandichazobatawo muchazoti senawo ndinowana ne mapere muno manditi vadenge wanapeza so ine basipeje panga wamenewa achita msora mpeza magogo kaboba nupeza achita pisi alright wanachita sana ndio hapo na wakamani ambuya boba rukufi sukuma uyakuno wamena pa uyakuno suta buta limeneyo sichite ndikamba famba tiende magogo kabo iwepo ani ndokuda ushedza nezita raunozikana nalo induru manu soma haimwepo urukano wazikuranga iwepo bwela pana mbela jirati anzo yabo jira haimwepo urukano wazikuranga iwepo magogo kabo wewe ku South Africa kuna no bibi mendewe sinakuliza lidi imwepo kuruka iwewe wakapesa lini utaona ku South Africa wadenge na ntele chitu abakama wepo wadopeza musindizi chichi neta twana ku South Africa sataure newe taura wega soza zikutora ndini ina ndisikuziva kuti chikonzero chi okay negruku iwe ora zvakanaka chitaura mushongo wakabata uchudza vanhu ina ndina mushongo ndakabata iwe bolezo panura kamba chiti siribe mangwa ndakata sindizi hanze nhasi uno unogona kutaura zvekuti hauna zvawakabata nekuti handina simba rekuti kunokukusandutsa ndizvona mushonga ndakabata ndisina mboenda kun'anga ndisingazivi zvangu nante ndati wewe taura zvawakabata zvaunoziva kuti ichi chakaipa kuna Mwari chaukaita iwewe chandoziva chakaipa kuna Mwari kubereka vana vangu vaviri nevarume ndisina murume akandiroora nangarwara disevina urachitane ndiwo munhu mukobiti unam alright ko mushonga wakabata mushonga sindizirati ile ndakana mangu amene achita sorry aiwa sekuri papa pandisipezati mushonga ndakabata kupi right upenyu wangu kamba next time kana ndakuuya ukaona uchitodzana nemunhu kudai ndinongokupa 30 minutes chete dzekuti munhu ndomusalisekita muroyi 1 wacha nditi so panopa lero uchiti asikamuzana zvakanaka muzukuru wangu sakieni inogara pasi mbango langoro iwopo ana zvadatora ndizvo zvakawanda mama wanzoka upeza achita murabashi umene wachita ndikuona murume asana peace tupone safe peace ndiana patiri pana peace bwe yakuno seno omundi gwagulewa iwe wakamboita mpulisa leo ine gukunzi bamaze na wakamboita mpulisa leo na materi mimi ona zvakanaka muzukuru wangu asina zvawanda dzoka unogara kuna vanhu zinenge zakapa zvandataura waziva zvakawanda umene afuna chita atandise muzukuru wangu atazobatsirwa nditi zinenge ada mboya mo ndoziva kuti iri chati polisi nangaro arati wanachiti asiti but tichazotaura edu kumberi handiti tichazozivana sapato ndi engra wanachita vadzimu nevanhu vakamboshanda muhurumende tichazivana nditi panopa kunachita afuna kamba imwe paenza nkamba alajizense ndobata vamwera zivo jombani zevini wanachitioloma adikena mawedzera uya kuno
Mwendo richachani wepo. Makumbo yakaenda sei? Anorwadza. Nayo ararayuro. Zvakatanga zvege wakati accident. Accident akaita asandi nda kuchoke gumba asi makumbo ari kurwadza. Iwepo ndiwe bora nakambira samwendo. Ndondudza kuti unoona makumbo? Ndisi. Kabanga ndapeza ntodo. Kana ndikuona tsvimbo? Ndini maswa pamukudai nyimaona tsvimbo. Okay, zvakanaka. Reka ndikudzera ndikuona tsvimbo ndeti. Sichiti sitane indumba ndiwo munhu. Uri retired soldier ere kwambota isoldier ndudze basa rakaita? Retired soldier. Okay. Gara pasi. Sida mwepo nungwela mwesite sitanzane. So, vana ndikutaura, wana matambudziko ari serious anditika. Nantire uchiti asi kuti varoi. Manzere. Imwepo zimange zimarendo zachita. Asi pane zvandiri kuona pavari anditi? Funa chiti mtima wanda kufuna kuchita wabwere ndabwera mu star city Tanzania. Ndinoona wakawanda wandiri kuona matirium, wana matambudziko akawanda akasiyana siyana ndizvo nai. Wamwari kweguruka iska. Asodana zvakawanda nhasi izuva rekufara kuti tasunungura muzukuru wedu aikurara makurara nevarumenyu zvakanaka diti. Zipa ntumbi yake ndikuzimaliza lero. Uyu zviri pa nyama dzake ndikuzvipedza naso nereza. Pana nereza ere? Reza katso. Nime nangaro. Gara pasa. Uyu nyoradzi akadzitemerera na handbrake. Ndodzada kumubvisa nyora dzedze kuti amuke akunyenge handiti. Ya. Yachita pesa uchita wepo unachita mangina sasa. Apa ndakamusunga anditi mamunza tubva aya kwandiri achauya kwamurika. Zinengeza nukosha chita sitanzane bwino sabini. Zvizhinji zvandiri kutaura ndoda kuti tibatsirane mune zvakanaka zukuru ndizvo naye. Nada kusokomezana kutukana na Teresa kuchana na Teresa. Asoda nantukanidzana vanorovana atisi kuda ndizvo naye. Tawa bwino imwepo moruka bwino sindizi uchita ndakaenda. Imeno safini. Imi mufambewo zvakanaka mugara zvakanaka na Gerald anditika. Kupeza mamuna kubwera uchiti munamba mashonera jani. Ajani. Ambuza nanya pa vantu adampeza mwana chiti sijezi mwana. Ora danzi mbudzi kuberekera pano kuti tandiro ichi. Over? Ndizvo ka. So ndumene otalako. Muzukuru wangu aberekera pa vanhu anditi. Kuti tandiro imbwa anditi. Natereza kuti mawa unakuza mwachita mvindo parapambo. Kutozvo kuti mangwana munozotanga kumutaura nepasi riripo. Ndoda kuti akudze vega kuti vanhu vechechi vakarara nawo zvakanyanya ndiye chechi ipi. Akambe wachiti musala site si. Ataurere. Si mise ni musala. Vechechi mulipo? Kabani niwe? Munongedzerewa here kuti makanarwa naye baba? Ndimene kwakura kuti ora zvakanaka ziko. Muzukuru vanhu vechechi vakarara nawo vafudza chechi iyi ndo vanhu vakarara nawo vakawanda chechi ipi? Nada kukama na madzina. Usataura nemazita, usataura amai nhengi kana madzimai nhengi. Chechi yaunoziva kuti iyo vakarara nayo vanhu vakawanda ndeyoko. Imene ndamaliza njita. Chere kuchegutu chere munomu. Joani Masowe. Vanonamata Joani Masowe aripo? Zvanga zviri sei zvababa? Wanachita munandi wadawawa. Ziko. Anzi mimi Joani Masowe baba vari sei vanonaka here kana kuti? Okay, ndandi applause kuranga imwepo sindizi tsopanopa sina mtandisi. Anzi zvakanaka ndataurisa. Andiwanze kutaurisa anditika. Tsopanopa so sichiti simalize wadachita samanyoporo. Yachite yarungiso bwino so. Ndoda kuti vazhinji vakazotadza kubika. Vanobika obika. Vanoimba ngoma imba ngoma titambe tifare muzukuru wangu asumuke datambotamba. Ndifuna chiti wepo ubwera zdadi ntare yanga mwendo udavimba so chiti wapo punza nkombe udazati ndida gida ngungu ku nyumba kwa Gerard so peza mwendo sadachita. Ine ndati muroya chazo. Ima. Ine ndakusipeza chiti mwendo meno udavimba na kugida ngungu na kuvura madinde ya vantu wakambi. Anze unofana taura kuti wewe sekuru pa makauya kwa Gerard paina andiripo. Asi ndakazodzoka ndida kuti ndishande na Gerald ndobva zvaramba. Ndobva ndazvimba makumbo ndizvo naye. Saka unofana zotudza kuti kuzvimba kwakaita makumbo kazvimba notamba ngoma papa pa Gerald here kana kuti wewe kaya pamba pa Gerald usiku. Mwamba ndizvo va. Ndikupezani so wamwa mpiti so wadabwera na juni zao so wala kugida ngungu. Yobo libwa kugida ngungu afiwa unyumba kwako. Ndatoona vazhinji varoyo vaya panapa uroyo hwawo vachifungidza ndichavabatsira. Asi ini ndavagadzira kuti vagone kunditevera. Ndizvo naye? Isipera
Sasa pasipeje panga so yopo kabanga mfiti wako wa mpeza unajitasi mkonza confess so. Nanga rwara. Usifika kunyumba so. Utafika kumpeza wai. Zibo. Na mankwara. Anze nini pa grazi rangu. Ini ndino munhu akauya. Zinyani? Chero muchinangana uroya nditi. Ini ndinokuratidza munhu anokuroya. Kwete zvokudziwa kana kuprofitwa nditika. Ndinokuratidza muroyo wako pa grazi rangu. Kune vakauya vanoziziva kuti muroyo unogona kuona pachi? Pa grazi nditi usina kutsananguriro. Kumuona wega kuti nenge ndiye muroyo anditika. Wamuona muroyo wako. Tozotangira ipapi? Ipapo ndizvona ika. Parakamboona muroyi. Wakada kuona muroyi unako harare ukanditi. Ona chinonzi muroyi chiyo muona pa grazi wega nditi. Varoyi woye. Dairaika. Wadaiva ndo mazapiti. Saka vanhu kuti varoyi woye musodaira. Okay, wadachita clean wamwe. Wakachena woye. Wakunama sure. Imva mrapaji wazera chiti mfiti wachita watachani ngozi accident wamva adalira wachita mbuya mulungu iyo padadza achita andu mfiti ando zvineta muroyi manje ini chandikavengana nevaroyi varoyi akada kubaya munhu anotaimira muso anokwira mota kana kombi kana bhazi anditika bhazi roneti so accident iwe wofira chi mubhazi asi chakaipera muroyi ndekuti anozokuwadzisa mwana asina chi vasina mhosva bhazi rochora vanhu anditika asi vanhu vangachida kuuraiwa vanotoita se vanotofa baba ndizvo ka kuna amwe so profita ndanyabeza adapeza adagona so uchifika machibomba so usifika pa door machibomba so unamva mtima udachaya vana kuti unoda kukwira bhazi nemaprofita nditi maprofita anenge asamuna mato ndizvona muroyi paanopinda mubhazi iroro hana yake tanga kurowa asi maprofita kana n'anga dzakakurirwa ipapo bhazi atadze kuita accident so ndangarwara ni 7 zvakanaka so rekandipare muzukuru wangu nyora ndombara nyora muchiona here kana ndombara ndega nante umene ona zvakanaka kavozho uya mutandisi ngangu yamo kavozho uya toni murefu tora mushonga mumba wenawo ngungu ngaikale lidzaimbira ziko zi ima murefu ndo mongoso pamba wazedi ndo mongoso ziko muzukuru wangu ane nyora dzakaiso muchuno ndizvo ka dzokurana wakadzovanhu nditika so nyora idzodzo dzakuparwa dzobviswa mozati muzukuru hacherese hachamuka ndizvona nantire chiti simuchodeze wadambeza amwe sopa usajawo mombe yebvisoni muzukuru ndezvako izvo mwamba ndizvo ka so nangarwara murure mulidzo Ampara. Ya, mamene. Gungu ngakai? Atufuna yangizote, nyora sibabu. Sasa ni ude. Zembe. Zembe mzuri. Ima ngaim. Ngaim. Ima. Sumiza manje. Ima. Ndufuna anarapashi waviri wabe. Ndako mana waviri wawe. Pesa nini? Nzukune. Anze nyora mudzone. Chabwino. Anze kana madzona sumukai. Mpale. Where is insert? Chimpala nyora. Unocheka ipapo. Boss tanga kupara nyora hizo. Upeza? Ukoona? Upeza jani? Upeza sasa upeza wewe. Yenda ukona. Ikamena hapa. Najita nzuri. Mbele. Ha? Okay. Ya sumwa. Samsonga.
ipeka muno wese. Natre, mampara nene. Mampara. Pesa mampara. Ciao. Uduza ntumbi. Maliza wamene wajike Nabarani sema tani. Zigo. Kuna umene murapa sabtatu. Ndako kutenda imese. Vano nzvimbo ino British ndizvo nayo. Padanka monta. Village no family no sanctuary ndiri. Mene ino chita mwepo mukhala bwino. Mugare zvakanaka zvikuru ndizvo ka. Ndikupeza mapostoli wopo na tire kuzonda kubera vachasurika kuti anyamezishiwa. Profita nevanhu anoenda kucheche vakawanda anakukuvengai ndizvo naika. Ine nambuya Mulungu sira konza njito pabosi chibosi kamba chita chiti. Ini na Mwari tinoita zvinhu zvimwe chete ende Mwari ndinovada ndizvo naye. Ndio amene adasika mangu asiti standizane bwino system. Takavenga vanhu vanobata mishonga yakasikwa na Mwari yeye ichikwadza vamwe vanhu ndizvo naye. So ine ndibe kuzonda vantu wadaulukaza kukereke. Ini ndinakuvenga vanhu anoenda kucheche ndai. Asi muchigadzisa chiwanhu chenyu ndizvo naye. Chawa zikuranga ndinongamba mwamwijo. Ndinokutendera vazukuru vangu chero anenge ayezoenda kumaprofita chero kung'anga kanzi ndakamurombesa ngatore profita wache nenini tisangane nandirombese ndizvo naye. Ndinyabezwa kutandiza ine ndidachoka kwa mfiti ndapezwa chiti ini wamene oswa osokomeza vantu. Isusu wadzimu takatobvawo kuvaroyi vavo. Asi takaona kuti varoyi avo zvavari kuita zvina kunaka ndizvo naye. Cho negurukuvo shendu kushenda kuzovabata kuti iwewe ukudya vanhu siya. Ngova? Ndizvo ka? So nangarwala iwepo mfuna chiti mbozi na mbozi auze alipaduze so chiti iwepo uliwafebia yanga nada kuchita nkanu za mfiti. Iwewe udza munhu ari padhuze pako. Iwewe siya yadze kuroya iwewe. Chero asingaroye mudze izvozvo. Muzi yedu yopo. Imba mulabashi.
Sasa na person ndikupeza mwaza mfiti wake sasa. Oisret? Ziko. Zvai? Ziko. Hanzi zvamataura izvikudza tiri vose yakuroya. Pane vanhu 10 pana patodza vanhu vechokwadi vanoroya zvichokwadi. Kuti vose yakuroya zvichokwadi iwe waudze wacho chisiya kuroya zvichokwadi ndizvo. Bunza Mukomba adakata. Bunza Mukomba anobata. Mamba. Manzo. Manja jesa sapato wachita daliki. Inini ndinobata ndizvo ka varoyi ndizvo ne. So munhu ukhondo apa ndati muzukuru wangu right vanhu vakararwa nawo matwins ndanani pamangu amene asidakonza lero vanhu vakararwa nawo anditika usiku vakararwa nawo matwins ndanani mastyle zvakunesa sekuru patambotaura futi kuti vatombouya mwacho hapo. Okay. Yeah, ndikupeza mwendo wake sonta. Wamba, ndikupeza tsoka dzake dzazvikabavi pana. Ndikupeza so rachita mleza pashka, mwa mashara majani tipaki. Idalisi. Maria twins. Ma twins aditi. Torega kwataura aditi masawa nditi. Okay, negri. Azvinonyadzisa nditi. Kuti munazo ziyo takanyenga usiku azviita nditi. Si marze nosoro. Zvakanaka zukuru pana nomubvunzere. Ndiende zvangu sekuru wadake ndanzi pana ndoda ndibvunza mubvunzo. Yabvunza. Kubasa kwedu kuya sekuru atisatokangana. Ine ndakamba kudhaya ndati za Beatrice ndilanta ndine nyabezi ndatinywa ine ndidabwesa nambo ya Mulungu sichite nifirije. Ndakatinywa no Beatrice makakombolera kundiwana inini anditika. Zvinhu zvakaoma kuwana munhu ukuthi wokuti muone unobhadhara 200 US anditi. But makakwanisa kundiwana anditika. Nanda pro English karichanga sashura kusidati na watu wadenge wadarindira so. Kuro kwa rare ndine vanhu vakawana nongoka ndimirira ndoshandira international basa rangu anditi. Charles Kuranga so. Zvakanaka. Ini pane munhu 2014 namanje delivery yangu yakaenda nayo ndiri South Africa. Ndikumbirawo Nada umeneo afuna utandizwa ngarambo ya Mosta. Yo ndabatsirwa. Ine ndakamba kuti wamwe ndawatandiza foforo. Zvamene ndo unovabatsira chi? Mahara ndizika. Asi ndokunge mandese mandishedza ndizvo naye. So kubamferedi. Zvakanaka zukuru wangu. Bvunzo. Bvunzo wangu ndokuti sekuru wandowana namakumbo angu anorwadza. Ndinozvokuti wodatenda wotisiye makumbo akadaro. Vanozowana sekuru ndofamba sei? Upeze Filipi adakuza kwa ndakatika hii. Uchazotsvaga Filipi sabhuku wako. Filipi tatu wako. Filipi ndeno. Gabwe. Arubwere up Filipi. Nakamba chiponi pa vantu wamene vanatale ichizi. Awa ndakati kudiwa mzukuru. Unipeza ine kudaikuwa sikobiriza ntale mudazi wa chiboyi chidaikuwa sikobiriza ntale imwepo ndikadibera ni fofo. Pacho vanhu ndinoziziva kuti panobhadhariswa mari. But mimi wandashedza wemari. Mamba. Mazvinzo. Ya mashibomba? Bhazi. Bwera. Uya. Wamba? Wanzo. So nangarwara damwisho. Izvi nangokupayo promotion kuti mungoona kuti chitaashu wadatandiza vantu vadambo ya masidaika nambo ya Mulungu. Pana vanhu achadabatsira ndine vamwana ari kurwara urwere vandikusirisa nditika. So zakuchiti sikapedzide ana 3. Andiko notaura urwere hwavo pane vanhu nditika. So sevinso. Vanhu vasikade vanhu vanorwara 6 zvirwere zvokutsvaga nditi. Ava meneo sidanyisana shwa. Iwawo hayo wakatoenda tokubhadharisa chete nditika. Right hapo. Ndakumbira hangu kune mucha plus marupa pazonana sekuru. Tinonguva dzacho paupenyu hwedu teitotambura tine masikisiki. Matomba kwazo ndaronera muno mabhuti. Ndakasangana nababa aJerald. Pari kubatsirwawo pavaJerald. Ndikuzamawo kuti pamwe kuseri kwangu kune mbereko ziri kuseri kwani. Okay, imvano zikuranga afuna zikuranga muntu wesamba. Umeneo mzikuranga ine kumtandiza sabafibia za chibwenza mtandiza so mfuna chiti achita mucho ya kuimamo. Na sarafu. Iwo noko nakubatsira. Asikana oda ndikubatsira siya kumwa doro chendobva wayo ndikubatsira. Ura nangala ndiyo mama. Ngungu gaikale. Baba azukuru zai. Chani. Ndina page ndofunga mambomona chidomwa na sekuru budi za Mukombe pango vachichenura vamutanzwa vataona vachibatsirwa zvavamasi. Sisi page
madomwa vazhinji vangada kuziva kuti chamadomerwa chii uye muri wevamwe here vakasangana nemurume uyu achiita ushereketwa hwake. Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe ndinonzi Patience, twin sister yaPrecious. Zvatakaunganira pano tingangoti zvakaoma vanhu vaMwari, hazvisi nyore kuzvigamuchira, asi nekuda kwesituation yekuti Gerald aishandiswa akaita dambudziko rekuchemerwa achiri mudiki, ndiri kuzvigamuchira kuti ndo zvanga zviripo panguva yacho iyoyo. Saka zvinorwadza kuti mhuri yeZimbabwe manzwa zita rangu nhasi muri kundiona ndichinhonga chipfeko sezvandanga ndichiita, ndo zviripo mhuri yeZimbabwe. Asi ndinoti hangu Gerald ndamuregerera, ndagara ndakamuregerera nekuti dambudziko iri harisi rake raakanotora nemaoko ake. Saka ndinoti ndichitenda sekuru nekumusunungura kwavaita, tinoimba kuti dambudziko iri rekuti tichashaya zvipfeko zvakare achirara nesu ndokupera kwazvaita. Ndinotenda vanhu vemusha uno nekumira kwavakaita kuti murume uyu abatsirwe. Ndichitendawo nemudzimu yekwanguyo yanga isazvidewo, nekuti zvinhu izvi tatakuzviona pese pese nguva yakakura tichishaya zvipfeko zvedu. Sekutaura kwaita kuti zvimwe akapisa zvechokwadi, zvipfeko zvishoma zviripo, zvishoma pane zvatakashaya. Saka ndinoti imi makashaya zvakawanda zvakadii? Zvipfeko takashaya zvakawanda. Mashaya chini chi mabhurugwa ne mabhurugwa, mabra, matight, even hembe takadzishaya kakawanda. Zvine zvimaishaya pai? Zvimaishaya pai? Taizvishaya mumba, even ukasiya mubhathi unogona kuona chisima, even wardrobe, mumonaki, even washing basket, zvinhu izvozvo zvaingoshayika. Saipa mazvishaya maiti zvienda kupi? Maizvifambisa sei? Tisati takuzvinzwisisa kuti ndo zviri kuitika, taingofungidzira kuti ini ndine mutwini wangu ane imba yake. Saka ndaigona kuti ndikachishaya mumba mangu inini ndogona kufungidzira chiri kumba kwake. Pataizosangana takuonesana kuti chakati handisi kuchiona, chakati handisi kuchiona, iye achitiwo changu handisi kuchiona, ndichitomuti handina kuuyawo nacho kuno here, yobva ati aiwa handina kuuya kumbotora chinhu chako. Ndo zvaizoita kuti tizonyatsoziva kuti zvinhu zvatorwa, nekuti takararama naGerald riri famu. Isu nemukadzi wake takaenzana, taitamba nemukadzi wake, tairara even mumba 1 nemukadzi wake waGerald waainayo. Saka semafriends tatisingafungire kuti angangova iye aitora zvipfeko zvaishayika paprasi. But nekufamba kwenguva tichizonamatawo nekudii ndopatakatanga kunzwisisa kuti ingangova iriyo imba yavo yaitora zvinhu izvo. Hazvina kutanga kuitika nhasi, tiri famu kuma90s ndopazvikatanga. Saka mukuzvitora taiti uchitabva unogona kungozviona richiri famu zvaitowanika even papombi panocherwa mvura. Saka dambudziko iroro pakapera famu taifungidzira rapera, but harina kupera, ndokuramba kwazvakaita zvichienda mberi. Saka ndiri kuti hangu pari nhasi totenda Mwari nekuti vasunungura Gerald, even vasunungura nesuwo. Aiwa Peace, tinokutenda Mari nezvakaitika izvi. Hana yako ndoziva kuti semunhukadzi zvinotiremei wadomwa pakazara vanhu ende ukazvipira zvakare kuti uve pamberi peSly Media TV uchiudza vabereki. Asi usati tavhara kutaura newe, ndambonza kuti pairana newe pane zvawaimbonzwa here kana kuti paunenge washaya chipfeko pane zvawaimbonzwa here pauri semunhukadzi kuti panapa pane zviri kuitika pandiri? Isusu taisaita zvekunzwa, but unotogona kurota wakatorara nemurume. Warota wakarara naye unotomuka zvechiwo uchitoona ndakarara nemurume.
asi chiso chemurume chechioneka chesingaoneki. Unotogona kurota munhu waunodana naye even murume wake. Okay. Ndo waunogona kurota wakarara naye. Zvekuti aumboita confusion unenge iwe unotozongopepa uchiti ko ndarota ndakarara nemunhu but ndanisina munhu wandakarara naye. Alright. Naye plus chinhu chaizonyanyonetsa ndechekuti kana uchigara nemurume unogara naye hauzomuoni semurume. Unenge sei? Unenge usina kana shungu naye. Uchimusema. Usina kana basa nekuti chinhu chinonzi murume chii. Ndo upenyu hwatatakura matiri. Saka imi nemurume wenyu pari zvino mugarisana sei kubva pakatanga kusika mafambiro aita mukoma? Pari zvinozvi takatosiyana in fact. Ndo story ivo. Because 1, 2, 3 plus munongoziva kuti kana uri musituation yakadaro unogona kuona life yako kunge inoendeka uri wega ende zveshuwa ndo zvanga story. Saka munotarisira kuzodzokerana naye here? Anga aripo here panapa? Andambomuona. Andambomuona. Saziyawo kuti nekudedzerwa kwaitwa mazita edu chichi uyu arapa vanhu vari kuzvigamuchira sei vakawanda. Aiwa, tinotenda nekutaura kwamaita musi. Zvisinei hazvo takwanisa kusangana nemurume waPeshi atabva mukukurukura naye vakasiyana nekuda kwechiitiko choshereketa kwaitwa naWamutandwa vatiri pamusha pavo nhasi vapachichenurwa nasekuru Budzamukombe. Mukoma Bewild, sanganai nevatariri veSly Media TV muvatsanangurirawo zviitiko zvamaionawo zvaitika zvichinangana neushereketo hwaitwa naWamutandwa. Ndinotanga hangu nekutaura kuti inini zvaitondinetsa kuti taitogona kuwirirana zvakanaka but ndakangobuda chete apo ndodzoka chete tisingachawirirani. Singazivi kuti chii chaitika ndakazonzwa kuti ndizvo zvinoita mukomana wanext door wangu wandogara naye kuti zvaanotiitirawo zvakadai soizvo. Saka ndazonzwawo nekuda kwasekuru Budzamukombe yakazotigadzirirawo kuti tizoziva kuti ndiye aititarisira kugara zvakanaka mukati memusha wangu nemudzimai wangu. Muimba yemukati umu vatariri vangada kuziva kuti because pane vamwe vanenge vane maproblems kana matambudziko akadai but vanoshawa kuti vanozvichenura sei, vanozvitaura sei kana kuona masigns kuti apa ndofunga ndozvikuitika. Zvii zvaiitika pamudzimai wenyu especially panomusangana pano? Chaiitika ndezvekuti inini ndaingoona mudzimai wangu chitoona ngesekunge ndakatorara neumwe murume, saka ndaiona nge hazvisina basa zvemudzimai nenhau yemishonga iyoyo ndo yaitivhiringidza because ndaiona kuti saka taitadza kuzonyatsa kuita nekuda kwemishonga iyoyo ndo yaitikanganisa. Asi pari zvino mazvionera manga muripo pachiitika chiitiko ichi, ndanzwa mudzimai achiti manga makasiyana nekuda kwedambudziko. Vatariri vangada kuziva kuti pane hope here yekuti mungadzokerana mogadzisana sezvo zvinhu zvanga zvichiitika zvachikuvhiringidzawo wanana yenyu zvachenurwa nasekuru Budzamukombe? Aiwa, ipapo ndinoda kutenda sekuru Budzamukombe nezvavatiitira, saka handinohope yekuti zvinoita zvakanaka zvichifamba zvakanaka. Padiwa yeSly Media TV ndawanawo mukana zvakare wekutaura namukoma waGerald angachibatsirwa pano vambotitsanangurirawo zvaiitika mumhuri mavo uye nekutenda kwavari kunoda sekuru Budzamukombe nebasa guru ravabata zuva ranhasi. Mukoma Onias, sangana nevatariri veSly Media TV mutaure zvamuri kuda kutaura. Ndinongotenda mhuri yeZimbabwe nevanhu vemusha muno muMadigere nebasa ravakabata rekuti ndizive zvanga zvichiitika mumusha muno kumunina wangu. Zvinhu zvandanga ndisingazive, zvinhu izvi taingozvinzwa, taizviona zvanga zvaane nguva yakati rebei, asi tisingazive kuti ari kuzviita ndiani, kusvika vanhu vazozvitsvaga kuti zvizozikanwa kuti ari kuzviita ndeuyu, kusvika vazozvienda kwasekuru Budzamukombe. Vaenda kwasekuru Budzamukombe ndokwazobuda zita remunin'ina wangu, nevakabata zvinhu izvi izvi kuti zvizobuda pazvasvika izvi. Ndiri kungovatenda nemusha tisvike patiri nhasi kuti tigoramba tine ushamwari humwe chete. Ndo vana ivavo vanga vachi vakafamba nenyaya iyi kuti isvike pairi nhasi. Takura tese kusvika patiri kusvika varungu vasati vaenda, varungu vakatoenda, tikasara tiri pamwe chete, takagara pamwe chete. Zvinhu zvanga zvingoitika asi hapana iziya zvanga chiita zvichiitika. Kusvika
kusvika pari nhasi zvazoburitswa nasekuru dzamukombe kuti ai nyaya yenyu iri apa saka kuti nyaya yenyu tiipedze ngatiipedzei zvakati kusvika pazvazoperera zvirikuwo nhasi saka zvinhu zvandiri kufara ndingofara kuti zvinhu zvanga zvichiitika pamunin'ina wangu zvapera nhasi. Alright, semhuri maionawo chii chainyatsa kukutambudzai pamunin'ina wenyu? Isusu tinoti pafamily pedu titori family yakadzikira. Pandakanzwa kurwadziwa pekuti family yekwamukoma wababa wangu ende of course ndiyo yakabudirira isi tiri vanhu vekutambudzika saka handaiziva kuti kutambudzika kwatiri kuita kuri papi. Saka right now ndakufungidzira kuti ini kutambudzika kwandaiita inini zvanga zvakabatiswa kumunin'ina wedu kuti tishaye chatinobata pamaoko edu chinooneka asi mari tinogona kudzibata zakati one day asi tinoshanda hatiziviwe. Saka inini zvinhu zvandanga ndingofara kuti aiwa zvatachenurwa nhasi sekuru zvinza mukombe tichabata chinooneka kumberi kwedu tichitenda basa ravaita pamusha panapa. Aiwa tinotenda nekutaura kwamaita.